Mnangagwa's regime in a panic mode. Nasi vasunga a preacher. Nyaya dziri kuitika ndedzekudai so. Munhu wese ari kuonekwa kana kuti akambotaura anything kuti nezvema demonstration kana kuti akambotaura kuti ada kuita ma demonstration. Kutaura kwati kutoita zvinezvi ari pama 1 munhu wese kuri kusungwa vanhu. Nasi vasunga Bishop Kevin Nyamakanga a preacher anogara muHarare atorwa because of akambotaura kuti aida kuita demonstration, but akazobuda akati demonstration yendaida kuita ndaikanzura, but I don't know kuti pachine anything here chaita kuti atore because abva vamwenda vakanomutora futi kusaziva kuti chii chazoita kuti atorwe kana kuti zvichida pamwe akazotaura kuti akuda kuitangidza kuiita here I don't know. And vatoreri navo vacho disu tiripo hatina watakamboona, hatina kuzomboona achibuda achitaura kuti ada kutangidza kuita another demonstration. Saka iko zvinezvi this regime iri pa panic mode. Haisi kuda kunzwa chinonzi demonstration because they know kuti once vakangoita demonstration vanobva vanhu vesadhaka vanobva kuti kochigadziriseka nyaya chiri kuitika muZimbabwe imbori nyaya yei, and the next thing pakugadzirwa kwenyaya vanhu vanobva vanenge vachidedzera kuti varikuda kuita fresh election, and then pa fresh election vanobva vaziva kuti ZANU-PF inobva yadefeatwa. Ndo pane problem hombe, havasi kuda kudefeatwa, havasi kuda any green, havasi kuda kuembarrasswa pamberi pema guests avo. Varikuda kuti SADC summit yavo inge iri peaceful. Ndo zvinhu zviri kunyatsa kusungirwa vanhu muZimbabwe iko zvinezvi. Ndo situation iri kuitika muri Zimbabwe.